muri Zimbabwe honai panapa kobvugwa hombe notoona kuti Sadc pamwechete nemamwe African countries tinozviona kuti munewspaper anodzipublisha nhau dzeSadc vanoitira mashoko ekuti muri Zimbabwe ahwangwarai noda kuti same strategy yakamboshandiswa pakaintroducwa bond kuti vangoda kucollecta ma-US dollars ndo yavangoshandisa izvizvi sambina mashoko abuda ndopano kuti bosubscribe like kuti na on the bell icon nekuti panapa panyoko pachinzi if the Zimbabwe government drops the US dollar completely, then this new ZiG currency has a chance, slight as it may be. The problem with money is that bad money drives good money. I don't think this Zanu PF government genuinely want a new currency for Zimbabwe. They want to mop up the US dollar using this new currency. It's the same old trick with all new currencies they introduced before. The people of Zimbabwe lost their deposit, didn't they? Do mashoko yana yachichenjedzwa panapa patiri kuona kuti nyika dzemuAfrica mubepe redu Africa beautiful ruined. Vanoti vachiti aiwa zvingodaitwa neZanu PF is not like kuti vanoda kuintroduce new currency muZimbabwe but vanoda kungocollecta ma-US dollars kubva muvanhu. Muri Zimbabwe timbotudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi noti zvakamboitika pakaintroducwa bond vanhu vakaluza madeposits avo. Tudze mafunguro enyu musangano subscribe like tinoti na on the bell icon. Tombo chira mabhitsa dokupa pano paZiM News Live.